Nhasi tabuda takananga kunzvimbo yeKuDzivarasekwa muno muguta reHarare kuGani uko kwatauya kuzombonzwawo zviri kuitika pachikoro chinonzi icho cheOxford Study Center. Pachikoro apa pane kupomerwa kwakasiyana-siyana kuri kuitika, kuchipomerwa vadzidzisi vechirume pamwe chete naprincipal wepachikoro apa vari kupomerwa nyaya yekutora vanasikana vachinorara navo, vachipomerwa nyaya yekudanana nevana vechikoro. So teerera, kana uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. So zvataita mutori wenhau anoshanda neSNTV anonzi iye Vanity asvika paazokurukura nevabereki vane vana vanodzidza pachikoro apa, vachitiudzawo kuti ndezvipi zvavanoziva pamusoro penyaya iyi. Aiwa, mushure mekunge pamboitwa meeting pamwe chete nemapurisa avo vauyawo vachipawo rutivi rwavowo pamwe chete nekuzivisa kuti mainvestigation achona chii chiri kuitika. Aiwa, handei tinozvinzwira mutori wenhau wedu achitaura nemhuri idzi. Ndiri mubereki ndine mwana ari form 1 paOxford. Chikoro ichi chinonzi Oxford chikoro chaane standard iri pamusoro, zvokuti zvikoro zvese zvimwe zvemagovernment nemamwe macolleges vakungotaura pamusoro pacho nekuti chinodzidziswa. Saka pane kakuvenga mukati kuti chikoro ichi chingonzi chiri kuzoita kuti vana vafe, chiri kuzoita kuti vana vaite madrugs, kuti vaipise zita rechikoro, kuti vanhu vasachifarire, nokuti vanhu vari kutiza muzvikoro zviye zvemacollege nekugovernment school vachiuya paOxford. Mashoko enyu angava ekuti chii kune vakaungana? Mashoko angu ndeekuti kune vose vabereki vane vana vari kutarisirwa pasi vachinzi madofo, ndinovakurudzira kuti ngavauyise vana paOxford vaone kuchinja kwemwana. Hakuna mwana anonzi dofo, asi zvinotoda kushandwa kuti mwana averenge, vachinyora manotsi avo, vachiita zvese zvavangaite pachikoro, nokuti chikoro cheOxford chine hunhu. Hakuna mwana anobuda mujurahoro kana panguva yechikoro sezvinoita zvimwe zvikoro zvese zvokuti mwana anoenda kumashopusi anoonekwa ari kupi. Havanotozobuda vakutoenda kumba. Sewangu inini ndogara pa2 apa, paKuDzivarasekwa 2 apa, but anoshandisa kombi yechikoro. Saka anongobva straight kuchikoro achiuya kumba straight, oita mahomework ake, tombo nguva yekuzorora. Aiwa, tinotenda. Chiitiko ichi chiri kutotishambisawo. Chandiri kuona pachiitiko ichi ndezvekuda kusvibisana mazita, nekuti chandoziva inini Oxford chikoro chiri kukura, ende chiri kuita kuti chikoro ichocho chikure inyaya yekuti panoshandwa. Varairidzi veipapo vanoticha, vana vakaenda kuchikoro kuseni vanodzoka kuma5 kana kuma6 vachidzidza. Ini wangu mwana ndakamuendesa ipapo ndisisina tarisiro yekuti ane chaachaita, but iye zvine zvida kutotarisira kuti anotopasa kuburikidza neOxford. Panoshandwa kutaura chokwadi, vanoti kudzidzisa mukilasi, kudzidzisa kunyange hunhu chaiwo chaiwo, pane discipline. Saka nyaya iri kuitika ndeyekuti vanhu vari kuda kungochisvibisa, vari kungosvibisa zita reOxford, but hakuna zvakadaro, panodzidzwa. Uye vakuru vacho rudo rwavainarwo nevana vechikoro, even mwana unototanga kutoona wega kuti mwana achinja. Kana zvese zvembiriyana madrugs zvatinonzwa kune zvimwe zvikoro izvi, paOxford hapana izvozvo. Chokwadi. Chandinotoda kutokurudzira vabereki, kana paine vana vavari kuda kuti vazova vana vasvinu kubvira pahunhu uye nyaya dzechikoro, ngavaendese paOxford. Nokuti isusu kutozochinjawo takatoitawo nguva takagarawo tichifunga kuti toendesa papi, tikanzvera zvimwe zvikoro zvese izvi, asi takangoona kuti paOxford ndo pangatova pari right kuti mwana azove ari mwana chaiye. Vari kuda kutsvaga nzvimbo ngavaende paOxford. Zviri kutaurwa izvi manyepo kuda kusvibisana, but chandoziva chakanaka mukaka haurungwi, Oxford inogona. Isu seSNTV tanga tichida kuzivawo zita renyu nekuti pachikoro cheOxford mimi munenge muri ani
kuitika munoionawo sei? Ini ndinonzi Mr. Bonde, ndiri mugari wemuno kuwadzana phase 3 iri pedyo nechikoro cheOxford. Ndiri mubereki ane vana vaviri vari pachikoro ichochi, uye vana vaviri ava ndingati vatova ndichivaverenga vave 5. Ndine vana vanosvika 5 vakadzidza pachikoro ichochi. Saka muchidimo ndingati ndiri mubereki, am a parent. Tiri kunzwa pane nhau iri kutenderera yakufamba kumasocial media dzakasiyana siyana. Imi semubereki ane vana vanodzidza ipapo munoionawo sei? Ini pandakanzwa nyaya yakandishamisa, nokuti ndane sezvanambotaura kuti ndine vana vanosvika 5. Ndikekutanga kunzwa nyaya dzakarerekera kuna izvozvo zvichipomerwa kune vadzidzisi. Zvose zvandaiona kubva kumashure zvainge zvakandinakira, asi somubereki zvakare handigoni kuti ndirambe kuti inhema kana kuti ichokwadi. Tinongozvisiyira kune vanhu vemutemo kuti vaite basa ravo rekutsvagurudza, asi ini pachezvangu hazvina kundiitira zvakanaka. Ndichinzwa mashoko iyaya, ndakapindwa nepfungwa yekuti kana ari munhu anovavarira kusvibisa zita rechikoro chedu chatinoziva nekuita zvakanaka, munhu iyeye Mwari ngaave naye, Mwari ngavamuitire zvakanaka, vashandure pfungwa dzake kuti akwanise kutaura chokwadi. Ndinokutendai. Ndaifungawo imwe nguva kuti ndaikurudzira kuti mapurisa eZimbabwe Republic Police kana zvichibvira ngavanyanye kuramba vachifamba muzvikoro vachiita macampaigns ekudzidzisa vana zvinenge zvakavanakira nezvakaipa kuti vakwanise kuzvitaura kuvabereki, kuvadzidzisi kana kumapurisa. Zvinovabatsira kuti vachengeteke. Ndaikumbirawo zvakare kuti ivo mapurisa ivavo vanyanye kuita tsvakurudzo yenyaya dzakadai, vakaziva panenge pabva nhau dzakadai dzikaonekwa kuti ndedzenhema, panofanira kuva nemurango unopiwa munhu anenge ataura zvinhu zvisiri zvechokwadi, nokuti akaregwa achingoenda asina zvaasangana nazvo anokwamidza zvakare kutaurira mumwe munhu nhema dzimwe dzinogona dzazosvitsa munhu pakumuisa mutorongo kana kuurayisa munhu. Ini ndinoitwawo Medium Kondo, ndiri head wepaOxford Study Center. Ndingadawo kuziva kuti panyaya iyi munoionawo sei? Nyaya iyi inyaya yakatiomera zvikuru sechikoro, ende inyaya iri kutidzimba zvikuru sechikoro. Inyaya takazongonzwawo ichibuda mumasocial media sechikoro Oxford Study Center, asi isusu tiri kungoti sechikoro tine zvatiri kuitawo kuinvestigata nyaya iyi, asi tichiita zvinhu zviri professional, tichizivisa nyaya iyi kumapurisa nekushandawo nevanhu veministry. Saka naizvozvo tinongomirirawo kuti nyaya iyi iinvestigate, tichinzwa kuti zviri kufamba sei, asi isu sechikoro takadzimbikana zvikuru. Matambudziko tinotenda nemashoko enyu. Thank you. Tingadawo kuziva kuti minista renyu munonzani uye nyaya iyi munoiona sei? Okay, ini ndinonzi Miss Washaya. Ndine mwana wanodzidza paOxford, ndiri parent. Nyaya iyi takangoinzwa ichifamba, but as a parent ndinoti kuchikoro kwemwana ndivo second family, asi munyika vanhu vanogona kutaura zvavanogona kutaura zvinoenderanawo nekuti obvious munhu kana ari achiita chinhu chake is good as business, unenge une macompetitors, zvinotaurika zvakawanda, ende mashoko aya kana ozotaurika nhasi nekuti pafiwa kudai anga ari mwana afawo pane chimwewo chikoro chiri very poor, zvaitaurika here sekudaro semacompetitors, nekuti unenge une vanotodawo kutokuhwinawo, vanotodawo kutoti vatore zvauri kuita izvozvo, vanokwanisa kutoti vasvibise zita. But ininiwo separent, mwana achidzokawo ndine mabvunziro andakamuitawo ndichiasesa kungoitira kuti ndingonzwisisa, asi ndisina kutombomuudza nyaya iripo. Mwana otobvunzawo kuti ko zvanzi chii, tototi kuchikoro pambonzi chii, wotoona kuti mapinduro emwana panenge pasina kana dzimwe nyaya, kutozonzwa kuti nyaya iri ngotaurwawo mumaraini.
nevamwewo kuti ndo zviripo, asi inini actually as a parent nemaongoro andakazviita, even dai ndanga ndisiri parent yemwana ari pachikoro ipapo, handigoni kutaura zvinhu zvisina umbowo nekuti hatina umbowo hwatakaona, ende nemaziviro atinoitawo muridzi principal zvingagona kungoitika kuti sevanhuwo, but maongororo atakazviita inyaya yakangogadzirwawo muenvironment nevamwewo vaunenge uchikwikwidzaana navo, nevamwewo vanenge vachitodawo kuti deno tava tiri zvaizvozvo vanotaura kusiriko kwavasina kuswera. Chandinongotaura chekugumisirawo kune vabereki, even kune vamwe vanenge vakateerera kana kune vamwe vana vechikoro, zvakangonakawo futi kana mwana asangana nedambudziko rakaita sairoro ngaakwanise kuti ataure. Isusuwo futi vabereki ngatiregei kushatisa chinenge chakanaka. Kana chinhu chakanaka ngachirege kuzotaura chiti dai nezvanga zviripo zvakadi kungotaurwa before death yemwana, kana dai papaine anga ine umbowo akamirira kuti mwana azofa pozotaurwa zvinhu zvakaita saizvozvo. Deno zvakangotaurwa before taigona kuzoti hapana nyaya iri kuitika. Ini ndinoitwa Medium Mambo, ndiri remedial teacher paOxford, zvakare ndiri guidance and counseling. I'm actually an educational psychologist. Ini ndichiona nyaya yatakabuda pasocial media tichipomedzerwa, chekutanga pandakaiverenga ndakashamisika nayo, sezvo iri nyaya yakanga isina umbowo hwakakwana, iri nyaya yanga isina udzamu, iri nyaya yakanga isina yatingati evidence kuratidza kuti iri authentic, inyaya yezvokwadi yakaitwa tsvakurudziro mune zvokwadi. Inyaya yakandibata zvikuru, uye inyaya yakabata vana vedu pamwe chete nevarayiridzi. Svondo rekanga riri busy zvikuru after that story came out, where I had to go around counseling the learners and also the teachers, tichitarisa utano hwavo hwepfungwa, their mental health, because they were in a bad state due to those tarnishing stories, and akavabata nenzira isina kunaka. So I had to give them assurance yekuti zvinhu zvinopfuura, zvinhu zvinowanikwa mukati meupenyu, asi zvatinofana kugamuchira tobuda takasimba mazviri kuitira kuti zvisatiputsire pasi asi tigone kuendera mberi neupenyu. So ndo mabatiro andakaita, and as an educational psychologist I had to be strong on behalf of my learners and also on behalf of the other staff members. Mashita. Pamena kuti mimiwo munofungei nezvenyaya iyi, makasununguka kunyorawo comment section kuti munenge muchifungeiwo nezvenyaya dzakadaiwo, nyaya dzinenge dzaitika muzvikoro, nyaya dzinenge dzichingotenderera mumastreets esocial media. From Uncle Saint, neSaint TV crew for now, chiti much love.